Makadi makadi kwese kwa mori kusangana kwa tukita mchirongwa behind bars. Apo tino indamu majere akasia na munyika ya Zimbabwe. Tiripo pachikurubi female prison uko kwa tawo ya kuzonzwa. Mosha dzinenge dzakaparwa one madzimai arimuno mujere. Iko zvino ndina Constance Hwema. Musikana ane 21 years ari mujere. Wakadi yako koni? Tiripo makadiyo. 21 years. Eh? Wane nguva yakareba zvakadiro muno. Ndine 2 years. Ah, saka wakasvika muno ne 19. All right. Okay. Ndirikuda kuti koni undirondedzerewo zvizere kuti uzosvika pakupara mosva iyi. Chii chakaitika? Wonyatsotaura nyaya yako yese kusvika patiri muzuva ranhasi. Inini ndandine mukomana wangu andaidanana naye. Ainzi tinashe grupira. Uri kupi manje? Kwa Mureo. Umaigara kwa Mureo? Kwa Mureo. Kumosha? Kupi kwacho kwa Mureo? Kwa Mureo wakucheunje. Wakucheunje? Alright. Doku msha kwedu. Okay, vanhu vekucheunje mamona here hama yenyu. Alright, ande iko. Nani mukomana wangu andaida nanidzi tinashi kupira. Sikane mukomana uyu aindozoti anoshanda kudeuta ina andaiziva kuti anoita zverobhari. Oh. Okay. Na nombo viranda ziwa uti doma basa anobata imbafa anda uziwa u. Wezo ndichengetesa mari. Alright. Ano roba. Vano nuya kumba kwedu vanditi ndichengetero mari yangu. Kana nda kuida ndichazoya ndichitese. Ndichito. Ndichitora. Eh. Vaenda kumba kwake. Ai musi wawo yamba kweda ndichengetesa mari. Ndo musi wafona police achiti zvonzo munhu munhu anodanana naye ari kupi ndikataina na chandiruziwa akabvawo pano nezuro akandichengetesa mari yakati oh okay saka ina na chandiruziwa kuti ari kupi naye ndokumusha ikoko kucheunje ndokwa Murewa anogara kunonzi kwakambara village okay alright ndine kwa Murewa senda vaenda mapurisa vanibvunza kuti ko munhu uyu ndikati ina akabva kuno kuti marimwezu nezuro andachandiruziwa kuti ari kupi kanzi ko number dzakaenda number dzakaenda nadzo ndokwanisa kupai panda wapa vote vawataura naye vawanyebera kuti ndiri kubhodha nyama panda iye ari make mulokal zvikanzi kana wamuona munhu yeye ndoda kuti umuise padhuze dhuze umuise muposition ndiri kumutsvaga akamapurisa akudza iwe akarobha kwakati kwakati ndikati alright ngendi mufoneri panda mufonera ndikati uya kumba kwedu izvozvi ndiri kurwara vauya kumba kwedu vandafonera mapurisa ndikati awe vauya kuzomubata pavakamubata vaenda kupolisi vakamubatira mumba vakamubatira mumba kwedu vaenda kupolisi musi iwowo ura akasvika uchirware ndakamunyebera kanga ndakanzi nemise mupozisheni yepolisi ura saka asvika akatichi zvikanzi ko ukunzwei ndikandi kunzwa musoro asi musoro ndainzwa nemusoro ndakwara zvikanzi gaitiona kuti ndiende kuchipatara pandaita zvinhu zvamwe ndichinonongera kuti polisi svikechi aripi aripo pamba mari yakaana kubvunza mari yakaana kuibvunza mapurisa vauya vaamusunga vatoya cid macid 8 pamura vasienda vaasunga munhu vaenda naye vanorara musiwo mangwana acho kumanheru kuma1 ndopavakauya chisunga imwini zvikanzi takusunga ndikati mondisungirei zvikanzi handimuzomutaura nyenyu kupi kukembi ndo mabatirwa andakaitwa ndo masungirwa andakaita kuti ndizosvika pandiri nhasi yerobhari allright aiwaka it's obvious wazobatwa ndazobatwa wakaenda kukoti iwe yako mhosva yanga yai ndazobatwa ndaenda kukoti ndaenda taenda kucid headquarters pakutorwa statement iyakabva nyoreso ndorobha naye Madini ina ndine kana hanzi munoroba mese munoroba tese patina na wandira ndikamboenda kurobari kunoba andina andina asi mapurisa anonzwisisa here kuti wavabatsira kuti vasunge munende wataura kuti mba muno mune mari mune mari yakandichengetesa mari asanzi kuzoti akaiwana kupi okay saka maona ana muchitaura namuri twiko kwakatichi aini nangu handikwanisa kutaura ne aiwa iye ana kutsamwira here kuti wandisungisa akatonditsamwira ndo zvakazoita kuti handisungise kuti ndipinde mukati saka mari yakatorwa mari yakatorwa hei mari yakatorwa
Saka waenda kukoti makazudini makapiwa mitongo yakamira sei? Ndaenda kukoti iyakapiwa 13 years. Eish. Ini ndakapiwa 9 years ndikabvisirwa 2 kukoti. Ndikaenda kujeri ndikanobvisirwa 2 ndikasarwa ne 5 years ndozandirikupika. 5 years. 5 years. Saka vabereki vako vakatichi? Mubereki anorwadziwa pachekuita panenge pasite sei? Panenge pasina. All right. Imi muri mukomana nemusikana. Aikupa mare here ane zvaikuitira here zvawainyatsona kuti ah munhu ane mari. Aini zvainditira zvakawanda. Aite. Ha zvainditira zvakawanda akatengera mbudzi. Aikutengera mbudzi. Akatengera mbudzi, akatengera huku. Zvanguza ndaichengeta kumba kwedu. Mari aindipawo chito zvine musoro zvinobatika. Okay, vabereki vaizviziva kuti urikupiwa mari nemukomana wako ndozvaurikuita. Iye vabereki vangu vaimuziva, hama dzangu dzese dzaimuziva kuti ndiye munhu wangu andofambidzana naye. Anga asati aroora? Anga asati aroora. Anga ane mukomana wandaifambidzana naye. Anga ane urongo hwekuroora? Anga ane urongo hwekuroora. Heish, okay. Ko iye akazopiwa mutongo wakadini? Wati akapiwa chii? 13 years. 13 years. Iwo akapiwa 9? Ndakapiwa 9 years. Saka unozova kuti ari kujere ripi? Ari kumaximum, kuchikurubhi maximum. Waripo kuchikurubhi maximum. Hei, samakambo wakazombo kominiketere kubva pawakatongwa. Handina kuzombo kominiketa. Kubva pandakatongwa tikambo kominiketa ndisati ndauya kuno kune trance. Paakazouya kuno tikambo kominiketa. Achitichi? Achiti sorry. Kuzoti ndakakutadzira ndakakusungisa ukaya munomo. Ndanga ndarwadziwa nekurwa kwanga ndaitwa neCID saka ndatingotaura ndaingotaura nombovisa ngozoti wachazvisa mupfungwa dzavo kuti wasvike pakukusunga. But sorry. Kubva muti chibva muti oraiti. Ah, anoti netsei. Anoti netsei kuregerera kunonetsa kunotora nguva. Yeah, especially nemakore aunenge wakapiwa. Yeah, kunotora nguva. Okay. Saka hama dziri kuhere kuzokuona? Hama dzangu dzinouya apano neapo sevanhu vanogara kure. Yeah. Asi shamwari yangu vandikasangana nemuno musungwa ndiye anouya unondiona. Oh, makatosa iye akazobuda? Akazobuda ndikasangana nemuno musungwa tikawirira nawo ndiye anotouya achindiona pano. Okay, iye anga ane mhosva ye? Yema drugs. Wanga ane mhosva saka anotouya achikuona? Iye ndiye anouya achindiona pano. Okay, pane zvaunoda zvese achikuigira? Iye anondigira even mushongo wemaziso chee ndiye anonditengera. Womaziso kutorwadza? Iye ndiye anondiona kuti ndadye here ndapfeke here mushonga ndiye anotenga. Anokubatsira? Ndiye anototi ndohama iye pedyo. Ndiye atove hama yavo? All right, okay. Pane nyaya yangu uri kutaura pano uchiti une dambudziko rauri kusangana naro. Nderechi? Inini ndine dambudziko rekumuka ndakagerwa musoro. Masaidi nemusoro. Mumasaidi? Nomuka ndakagerwa handizivi kuti chii. Zvakaitika kangani? Ah, inini ndakatanga 2014 ndichinyora grade 7. Ndopa ndakamuka ndakagerwa. Wakatanga usati watombosungwa? Usati ndatombosungwa ndichiri mwana muduku. Ndiri grade 7, so 4 October. Ndopa ndakamuka ndakagerwa musoro. Oh, saka zvaramba zvichingoitika? Zvokuramba zvichingoita. Hazvisi kupera. Ndikatenge zvakuita kunge zvapera sebaba ramera. Hazvipere mazuva ndomuka ndakagerwa. Saka unotogara wakatogere? Ndotogara ndakagerwa zvuda. Asi chido chekurukwa neitori nacho bhati. Unomuka wakagerwa? Ndomuka ndakagerwa. Okay, vabereki vanozviziva izvozvo? Iye vanozviziva. Havana mboedza kuzvitsvaga here kuti chii? Vambotsvaga. Vakabatwawo. Bhati kupera hazvina. Yeah, vanobatwa havashayiki. Havashayiki. Asi solution ndopane pasina. Alright, okay. So uri muno mujere, uri kuvaraidzika nei? Toziva mujere munobata mabasa akasiyana siyana. Pane vamwe vanogonaenda vanofarira zvegarden, vanoda kuita zvechikoro kuverenga chaiko. Iwo uri kuita chii? Wakamirira tungochizo? Unofarira garden? Okay. Alright, okay. Saka iko zvino paunonzwa mwoyo wako uchiti dekwaedza ndaenda kugarden, pakarimwa chii? Kune maveji, kune maonyeni, kune maveji akatepu, matepu akasiyana siyana. Okay. Kune maonyeni, inozvi tuda kuisa kebichi, tuda kuisa makerots. Saka uchizviona apo unobva wanyatsonzwa mwoyo? Mwoyo wangu kufara. Okay.
Uchinorara uchitide kwaedza ndaenda mugarden. Ndaenda ku garden. Ndanobata bata. Handiti ga. Jeri racha rizonyanya kuremera kanga uchimboswera uchibata bata. Uchibata bata. Paunoyo handiti zuva wanira. Zuva ratopera. Makore ari kutofamba. Ah, nice one. All right. Okay. So, uruda kuti chiune any message here kuhama dziri kunzo. Any message kuhama dzangu. Hanzvadzi dzangu, Nyasha, Johnny, Tapiwa, Juliet. Anchikumbura kuti dewadzora moyo wawe wandiona. Ora kusauya kutokutsamwira. Pamwe kunditsamwira handizive. Ava vakambo Nyasha na John vakambouya muna Feb. Vakati tichadzoka, vanozodzoka. Azoti chakabata pamwe imari ame. Pamwe imari kunetsa dongo angondona kungondona nyango asina kana puti. Chavanacho. Chandinoshwira upenyu kungonono. Kungonono kwakangokosha upenyu ndiwakakosha. Handitega. Ngoyo angondona. Pamwe ndingafai. Handitega. Ah, nice one. Ah no, isitoda ngotenda nenguva yawatipa Constance yekuti tinge tichita setichitaura newe. And it's all right. White talk. All right. All right. Okay. Muchirongwa behind bars tinomirira pano.